musi wauya koorora Blessing, the very day is the very day atatofonerwa kuti mwana ari kudini, ari kuroorwa kuno. That very day makangoita zvongoudzwa kunzi mwana ari kuroorwa. Ndakatoforwa nehanzvadzi yake yemudumbu inonzi Livo. Ndiyo hanzvadzi yake yemudumbu yaanobarwa naye mudumbu, ana baba akasiyana but mayungu. Ako kachidimbu kenhaurirano yakaitika pakati paBlessing natezvara wake, achida kunzwisisa kuti sei asina kuzopiwa mukadzi mushure mekunge abvisa roora inosvika 3,500 achidzoserwa $1 chete. Kune vakapotsa part 1, regai tikurakidzei kachidimbu tigoenderera mberi neaudio iyi muchinzwa nhaurirano, zvichemo, zvimhinga nekushushikana kuri kuita Blessing achiedza kuda kuziva kuti chii chakaitika kuti azosangana nenhungamupfocho yakadai. Kuti mukadzi upiwe nemukadzi kana kuti topiwe neroora, vakati no, isu chatingakwanisa kukupa, tinokwanisa kupa $1 gupuro chete. Blessing ndokubva aitonga zvisina, ndikati unoziva tabva kuroora nabhata tifanira kunge tichinetsana mari yesanzi yakapera nayo ndokutaura kwabanando ivavo vacho nyahuchi, vanzi vanyahuchi ndo vakataura zvose kuti conservation yacho ndinayo foni yacho yose yakataura. Hello. Hello. Yes, makadi zvenyu? Makasumba vakuru, makadi zvenyu? Ndiri nani? Ndikutaura na Mr. Nyahuchi. Ndine. Okay, makadi baba? Ndiri nani hedu, namburi nani? Awa, isusu tichiri nani chete. Ndinetwo Timothy. Ndinetwo Timothy Chisakuwana. Alright. Ndiri cousin blaza ya Blessing. Zvakanaka, tafarai kuziva. Handiti kababa kaniniwo ngoti basa parakaitwa chete ndanga ndisipo. Because ndosenza out of town nebasa, saka inyengoti papa ndandauya for weekend. Ndokubva kuhospital paparenyatwa. Mukomana angodona. Anzi adona, saka angaiswe koko, saka manje ndazongofonerwa nehanzvadzi yake. Hanzvadzi yake inogara kuDamafozi. Ndo pandazomandimhanya since ndandiripo padhuze. Alright. Saka uri sei ma? Akazvimba first chokwadi. Saka kutaura kwavari kuita manje kuhospital vari kuti istress. Haangambotadzi nekuti zvinhu zvacho zvese maitikiro azvakaitaka zvinotongo stress. Handiti zvinhu zvinofanira, hakuna zvinhu zvakadaro, zvinhuwo zvakatiitira zvinyowani kuti aize kune zvinhu zvakadaro. Ndo saka ndafona baba ndinzwisise bhoze nyaya iyi azongonditaurira, but ndikuona kuti munhu ari kubatikana, saka haana kutaura zvakawanda, asi inini ndakuta kuti kufona kwandatozoita ndati ndinzwisise semukoma wake kuti zvakambonasofamba sei, bhozi kuudzwa kwaandita anditi ndima makamira sababa. Ndizvozvo tanga tiri vana baba, tanga tiri 3 nokuti mamiri azvakaita uyu musikana baba wake wekubereka wakashaya kawa. Saka inini toshuti tiri hanzvadzi, tiri ana mukoma. Imi muri chi? Ndiri mukoma ukama chaisha, tiri mukoma, asi munozviziva zvokuti kana mamwe masituations akadai tinogona kumirirawo chi hanzvadzi dzedu tiri ana baba. Saka imimi muri mukoma wemukadzi anga achida kuroorwa naBlessing. Muri hanzvadzi cousin brother. Osa muri atezvara kemi. Zvakadao daro. Saka hamusi bamukuru. Bozi kutaura kwanga anga chiti muri bamukuru murume watete. Inini zvazvakadai zvokudai ndikaenda sokujekesa. Uyu kuroorana kukaita Aisha naBlessing
hatina kubvira takatombozwa kana kuti kufambidzana kwawo handiti kana musi wauya koorora Blessing the very day is the very day yatatofonerwa kuti mwana ari kudini ari kuroorwa kuno that very day. Makangoita zvongoudzwa kunzi mwana ari kuroorwa. Ndakatoforwa nehanzvadzi yake yemudumbu inonzi Leroy. Ndo hanzvadzi yake yemudumbu yaanobarwa naye mudumbu ana baba akasiyana but mayungu. Alright. Inini nditori cousin brother mukama hwedu. Alright. Saka achitondifonera kuti mukoma ndozvitoruko ndikati iwe ndiri kugadzira huku dzangu kainini because ndoitawo zvehuku izvi. Ndizvozvo. Kazi mukoma tochidini nekuti vanhu vatori munzira watosvika. Alright. Ndo ndachiti zvinanda ndakati tichitimirire mwana wamai zvinhu zvikaboza munoziva panodaidzwa zvinhu zvakanaka ka munhu wese unomhanya nekuti zvinhu zvinenge zvakanaka ka izvozvo ichokwadi. ngati zvinhu zvakanaka izvi kototaurirawo adzimai ndaumhanya chipamhiri kudhuzene panofambika kwandiri nini. Alright. Pakuchitosvika tatosvika ndo pakuchionekwa kuti anga anofanira kuuya tete waifanira kumirawo satete chaiyo chaiyo wakanga wari sabatika kana kuti wanga wakatsvagwa zviri kutaura izvi ndo maitikira zvakaita kuti yange ngori just a phone call kutoti nhatoma mutare right. Zvadaro ndikati zvinganesi hatikati zvinhu zvemwana zvingamira nekuti zvinhu zvakanaka izvi makurukoto akanaka chiregai ndisheze wadzimai wangu inini mazona wauya wanotorawo chichipo chatete kana kuine zvirango zvinoendawo natete zvinozongoenda iwo asana wakamirirawo chi kuti urongo wafamba zvakadini zvakanaka. Sorry baba ndoda kunzwisisa saka adzimai enyu ndo hanzvadzi yababa vaisha. Ewa wadzimai wangu inini ndiri hanzvadzi yaisha mukama. Alright. Saimimi ndimi alright. Saimimi muri makazini hanzvadzi yake yemudumbu ndiri Leroy. Alright. Saka ukazini wenyu na Aisha uri kusaidi kwana baba kwana mai? Uri kwana mai wangu tochiti mbuya wangu wekubara mai wangu inini ndo sisi wambuya chota wari kunokwa mai wamai Aisha. Ndapanzwisisa. Saka mai Aisha ndimai inini kwandiri. Saka imimi alright ndapanzwisisa. Saka imimi ndima makamirira sababa handiti. Tiri 3 doti mupazvise. Imimi nehanzvadzi yaAisha yake mudumbu neimwe hanzvadzi yake kusaidi kwababa. Kusaidi kwababa handiti. Yange iripo manje. Saka list rakagadzirwa nani? List remaroro. List rakagadzirwa naLeroy. Leroy hanzvadzi yake mudumbu. Yemudumbu inini ndakatodaidzwa vanhu watosvika nditakazotopa pekuti vanhu vasvikire paumba pangu ini kuti vanhu zvawatomudzira ngavachisvikire kumba vochizobva pamba vachiuya kuti zviitewo chiwanhu zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka ndomamiri azvakaita. Saka alright. Saka iye Leroy ari kuti chii pamari kana akaita nyaya bhozika mukadzi isusu haana anombopereka kwa mukadzi. Which is a very big problem nekuti haana kuperekwa saka disappointed mufuke henyu. Sorry henyu baba pamusoro henyu baba sorry ndikuti airtime inozopera handinangu airtime yakawanda asi taida kuti tibatsirane handitika kuti nemamiriro akaita nyaya handitika iye Leroy hanzvadzi yake mudumbu ndizvoka imimi muri mukoma kwaari handitika. Ndiri mukoma kwaukama saka muning'ina wenyu madi mamboti magara pasi mozoti bhozi mukadzi uyu haasati abva mumusha menyu bhozi dai kuri kunzi akauya kuno ndizvoka akatambirwa kumusha kwedu ndizvoka atambirwa mumusha medu mukadzi aperekedzana natete ndizvoka vamuunza musha tatambura mukadzi pozitika zvinozoitika izvi zvinhu zvinokwanisa kunzwisisika asi apa babaka
nemamiriro akaita zvinhu da kuti tionesane handitika nemamiriro akaita zvinhu ende nestate ine munin'ina wangu haina kumira zvakanaka bhozi kutira pachokwadi ika tichiitarisa pachivanhu ende uye nepamutemo ndizoka ifraud itori fraud rara I agree nemi ifraud handitika saka liroika pachokwadi nemi kuti this thing dai ndaiziva kuti ndo kwezviri kuenda I don't think dai ndakatombomhanya kunomirira zvinhu zvakadai saka ndanga ndichikumbira kuti mugare pasi naliroi magara pasi naliroi nemumwe handisati mukomana munin'ina wenyu here anga aripo chipiri wacho handitika moonesana sevarume because imhosva sezvomati mumbozwe kusaidi kwangu inini ndizvozvo right kugara pasi ndakagarisa pasi akomana liroi ndakamudaidzai kuti liroi mashure apiko aya amuri kutiitira akadai aya handiti kam but to tell you chokwadi chaicho hatinoda kuwaimbwatawiga mupini simba reishu iyi riri mumaoko mamai aisha alright because adzoka kwatiri ndimai ndimai futi and liroi different fathers remember saka inini I want to be truthful nemi kuti this issue it has to be taken direct to the mother because ndo wane mwana ndo vari kuramba nemwana ofuchi ndo zvandakaedza kutsanangurira kuti masimba edu isusu tiriyo takamira sana baba asi titoriwana ini ndaitomira ndichida kuti zvinhu zvifambe zvakanaka ko asikadi kuroorerwa ndiani wena ipapa mukutaura chokwadi baba asi futi mukona sei inini ndazoita zvivindi zvekuti ndikutaure nemi baba bhozi muri baba ndizvoka pachivanhu muri baba handitika saka ndazoita zvivindi bhozi inini ndiri mukwasha handitika bhozi ndatoita zvivindi bhozi ndaona mamiri akaita situation kuti munin'ina wangu izvezvi so akurwara akupinda maexpenses and apa yeti akakomita more than $6,000 kuti varore munhu handitika yeti zvinhu exactly handitika health yake yaat risk ende overluza kuti mari ende psychologically atori affected handitika saka ndozvandikuti muupenyu wangu kuona situation yakadai yekuti munhu anoroora munhu apuwi mudzimai its new to me mazvona saka apa paka sana baba ndizvoka vana baba vemunhu tichitara pachivanhu ndizvoka reality ndo yamataura yekuti amai ndo vane simba rese ndizvoka panyaya asi tichitarisa inini ndichiuya ndichitarisa nyaya iyi from engo yangu ndizvoka ndikuti ndikutaura nababa ndimi makatambira rusamboka ndizvozvo bhozi rora rusamboka saka vana baba imini ndimi makatambira rusambo handisi kuziva zvakazoitika asi tichingotarisa zvinhu ndizvoka nepachivanhu ndisati inini ndatozotora chitanho chisiri nyore choti ndakutaura naatezvara nyaya idzi asi hazvifanenge zvichidaro asi takutaura tichibatsirane handitika kuti saka baba saka zveshuwa rusambo rwakangoenda here ndopandaakushuya ndichiti inini ndiri kufarira kubvuta kwamaitawo and handisi kufanira kuti nditaure mazwi ekunyepa why ndikanyepa pemuchasumuka kana kuya kuni hamuchatora hamufa mutora matanhoyo mune mazwi ekunyepa anobva kwandiri inini mari yerusambo chaiyoyoyoyi yakatorwa namai mari yese zvinhu zvese amai ndo vakatora mari yese yese alright saka toti tizwana nepachokwadi because I'm not going to be lying and ndinosikwa ndakadaro ndinoenda kuchechini saka chokwadi ndo zvatinoda kuti tibutirane pachena saka ndiri kuti ane simba nemwana ndimai
kutanga ndakatofonerwa wakwambo watosvika muarea yatinogara wasina pekusvikira wari kumashopsi meaning kuti programu yange yakatorongwa tinoka takatombokokwapa ndizvozvo munin'ina uyu hanzvadzi yake mudumbu ndo yakazotoremerwa ari mutaona akati hazvitoheupe yani yamukoma ndiye yakundifonera kwete mai yacho anofonerwa namai aisha baini mai aisha anotombotipira nyaya iyi akandifonera mukoma muripo ere kumba ndikati yazi ndafonerwa namaiyo kuti aisha ari kuroorwa mini kuti kuna iye anga akatozvisi honai kuti ndisada kuti tibatsirane panapa baba bhozi nyaya iyi ikaika nemamiriro akaitaka handisi kuona amai vachibuda panyaya iyi mune zvakanaka saka saamai venyu ndizvoka dai mataura nemunin'ina wenyu amai nyange vakaita nharo vakaita sei asi vanenge vaita sei vamboziviswa varumwa nzeve munoziva kuti mhosva babaka mhosva iyi murunonokaundizwisisa nekuti nyaya iyi yatotora nguva yakareba vanhu vauya vachidzoka vachiuya vachidzoka mutori kumashure kwenguva imimi zvandotokutaurirai ndo chokwadi chaiyo adonno kuti mudoti mbitsanangure aiwa handisi kuti nina honai baba mira ndipotaura mufambo indori ndiri kudaro engo yamuri kuuya nayo engo yakanaka yekuti dai tagara pasi tadai but ndiri kuti that engo yamuri it's way too late inini handiteererwi but in simple terms I don't know how you want me to explain this issue. All right baba ndakatonzi izwai ndakatonzi blokai mafoni aanhesi anokufonerai inini I don't have state muzvinhu. All right. Saka I'm being very truthful, my dear. So that muswetosakasana meso uchaziva kuti anaroba bande kataura naye haanyepiba munhu. I'm so truthful so that imini if you have decisions you are going to take and you have to take muchiziva chokwadi not makatokouya kunokairikese zvinondisiririsa inini zvinotondirwadza. I've got a family kainini nemhuri nditori no mwana akaroora zvinhu izvi haisa ndakambozviona muupenyu hwangu zvakaitwa nesaidi rekwedu rineyo but the problem is kuya ndiri kutaura izi hakuna chendinoteererwa ba ndozvendiri kuti inini I'm a nobody. That's like ndakatofonerwa kwete namai yacho ba ndakatofonerwa anodaidzwa mukwasha atosvika mumusha mine kuti ndakatagara ndisitori muprogramu uyu munin'ina ndonya kuzoti mukoma hamugononga muripo here asi unoziva uchidaidziwa zvinhu zvakanaka ka unenge unomhanyirawo zvinhu zvakadii zvinhu zvaka ndokuuyawo kwandakaita ini.